Tinokuchingamidza muchirongwa chenyu chamaSecret namaConversions zita ndinoitwa iye Glory, you call me Tete G. Muzora nhasi ndine nyaya ndatumirwa namama vainge vakaroorwa nemurume muNigerian. She sent the story very very emotional. Saka ine zvinhu zvakasangana sangana. Asi ndoda kuti mugare kusvika kwekupedzisira because zvimwe zvacho ndazoita ndichivabvunza zvakazofamba sei zvikazofamba sei. Saka nyaya yacho inoda kuti muinzwisise mufanira kugara kusvika kwekupedzisira. Anditi nyaya ndiri kuda kutaura inyaya inosurukisa, inyaya inorwadza, inyaya yekuti mangwana vakawanda vachadzidza kwairi. Ndiri mukadzi ane vana vatatu. Ndakabva kuZimbabwe ndichisiya vana vangu vaviri. Ndichisvika kuno ndakashanda musaluni ndobva ndazosangana nomumwe murume aive muNigerian. Takadanana tikasvika pakugara tose. Murume uyu aiva asina mari, but patakatanga kugara tose murume akatanga kuita mari. Ndakaita nhumbu yangu yekutanga. Mwana wangu achibva afa. Aive mwana mukomana akafa pa6 to 7 months mudumbu. Ndakaita nhumbu yechipiri, same thing happened. Ndikaita nhumbu yechitatu, same thing happened. Ndikaita nhumbu yechi4, same thing happened. Murume uyu waindida zvakanyanya. Ndikatosvika kumusha kwake tikanovaka. Semunhu aidawo zvemba, ndakanovaka imba tichiti tichagara. Ndakazoita nhumbu yechi5. Ndaita nhumbu yechi5 mwana akararama, asi ndaive ndaita zviya zvekukumbira dokta kuti aite zvekuburitsa mwana at 6 months. Mwana akabva ararama. Murume wangu akabva anorenta imba, achirentera girlfriend. Vatete ndipo pakatanga nhamo yangu. Asi murume hana kundisiya, renti, chikafu zvese aibhadhara. I was heartbroken. Ndikadzamara ndapora ndakungoti hameno ikoko. Murume wangu akatanga kurwara, aidona oenda kuchipatara, omuka, odona oendeswa zvakare kuchipatara. Musikana uya girlfriend akatora zvinhu zvese zvemurume wangu. Mari akatengerwa imba, akatengerwa mota dzinodhura. Ini handina chandaive ndinacho. Chakandirodza ndechekuti murume akavhurira musikana mashopu maviri. Ini ndakagara kumba ndisina chekuita, but shamwari dzangu dzaitaura dzichiti iwe uri kushandiswa nemunhu uyu. But handaimbozviona. Zvadaro murume akatora zvinhu zvese zvaakashanda. Ini ndakasiyiwa ndisina chandinacho. Zvese zvakashanda zvakasiyirwa mukadzi uyu wanga akugara naye. Ini ndakasiyiwa ndisina kana chii. Kuti ndiitire mwana chaiko handisi kukwanisa. Zvese zvandinobata hapana kana chimwe chinobuda. Ini ndiri munhu anofarira zvinhu zvemabusiness. Hana chakakwanisa kusiyira mwana wangu. Ndatambudzika. Nyaya iyi ndiri kuitaura ndichidzidzisa vana vechidiki kuti weduwe ngwarirai kunzoko. Pakazofa murume wangu, I found out kuti ainge akaromba. Ainge akaromba nechibereko changu. Kutoita mwana kwandakaita ndiko kwakakanganisa. That's why akazofa. Aive akaromba nechibereko changu. Murume uyu ndaigara naye, but ndakaenda kumusha kwavo kuNigeria ndichiti vanoona mwana uye kuti vaite chivanhu. Patakadzoka akangogara one night akanditi ndiri kuenda kutrip kuMozambique. Not knowing kuti munhu ari kuenda kunoora mukadzi uya. Apa I would always ask him kuti kumusha kwedu unoenda rini? Aingoti tichaenda. Akanovaka imba isingaiti kwemukadzi iye. Yet inini I had nothing. Akatora lake rangu rese kurishandisa. Ndinovengwa nevanhu vandisina kana kutadzira. I found him with nothing. Nothing. Asi ndiri kutaura zvemunhu ainge ava millionaire. Ndakabvunza kuti how did you find out kuti ainge akaromba? His close friend ndiye akandiudza. Akandiudza achiti inini I was not supposed kuti ndive nemwana for him to remain alive. But the guy akaudzwa kunzi as long as uri kuda kurarama uraya mukadzi. Zvakaitika ndezvekuti akandidzinga ndikaenda kuZimbabwe. Came back and he chased me. I then went through his boss. Ainge ava kuita zvemadrugs. Pane munhu aiva supplier. Saka ndakaenda kumurume ndikati you know me. Akati yes. Cause ndaimira nemurume wangu akasungwa. Ndaimira naye akaenda kuprison. Ndaimira naye nchimburisa. Ndichipusha business even asipo. He used to call me Iron Lady. I went to him and told him my story. He called him vakataura. I don't know kuti akati kudi. But what he did was he counted money akandipa kuti ndiende kumba. Ndakasvika kumba ndikamwana kangu akanditambira. But he never stayed in that house. Akaenda kwemusikana uya. Zvakazoitika manje. Kuma 9-10 usiku ndairwara. Ndainzwa kuda murume zvekuti dai ndaisazvikontrolaka ndainonokera kana munhu wepa next door. Ndaitemwa nemwe musoro usingaiti.
kwava kuma2 ndaisobleeda nemumino. Iye aiwana ropa rakazara mutabvu, but he would not ask me. Ndakamufonera ndikamubvunza kuti uri kuuya kumba uchiwana ropa rakazara. Akanditi, you have money, take money and go to the doctor. Mazvona. He came again and he said, there's something I need you to do for me. You can't heal if you are in this house. You need to go to Nigeria. Ndikati, oh, sure. Semunhu ainge akava kaimba plus kuona vanhu vachidzidzisana kudriver nekurwadziwa. I said it's better I go. Akagadzira mapepa ndikaenda. Tete ndakagara kuNigeria. Aifonera hama dzake. He was not calling me. Aizofona once in a while. Ndikafona foni yaidairwa negirlfriend yake ndotukwa. The day pandaenda kuNigeria, I was not excited because ndaitya kuti kana ndikatanga kurwara zvinhu zviya zvikandiita ndiri mundege, what will happen? Ndege yainolenda kuma11, so ndo time dzandaitanga kurwara. Pandakakwira ndege handina kana kumbogwara. Ndikagara kuNigeria handina kana kumbobleeda kana kutemwa nemusoro kana zviya zvekudzwa kuda murume zvaiti kana zvatanga aitofanira kuuya otorara neni ipapo izvezvi hazvina kuitika. Afa ndipo pandakafonera his close friend akandiudza zvese. Akati murume wako belonged to a secret society and he was not supposed kuti ave nemwana. And pandakaita mwana aida mwana wake usingaiti. He developed too much love kumwana we. Even mucommunity yedu people vaitaura kuti he's using his children to make money. Saka pakazvara mwana aingoti God has made it. Oh, but deep inside he knew. Ndakabvunza shamwari kuti what is going on. His friend told me everything. He said pane time yakatotiza akaenda kuNigeria mushure mekungaudzwa nefamily yake kuti murume wangu aida kumuuraya. Zveshuwa murume wangu akaita stress. Pakaenda shamwari yacho akatonditi mufonere adzoke. I called him but he didn't answer my call. Akati aidotiza. Pane mukomana aishandira murume wangu. He just became blind. And murume wangu akacontributor akamaendesa kuNigeria. That guy did many things zvekukuvadza vamwe. I was the second victim aifanira kufa. Akaramba akati mwana uyu suffered enough hazviiti. Akanzouraya mwana wako akati ari kuita maplan. 2 weeks later akandibvunza kuti une namba here dzemwana wasisi vake. Ndikati akati mukumbire mapicture. I didn't do that. Ndakangoti koini ndofanira kukumbira mapictures apa mwana wehama yake uyezve mwana komana, so I didn't do that. Aingorwara achidonha achita kunge ane zvaari kuona, achita kunge munhu ari kuvhika, onomukira kuhospital. Iyi ndiyo yanga yava life yake. Ongogara akazvivharira mumba, ainga sacha driver. Vashandi ndiyo vainge voita take over business. So one day akadonha, indayo ndiri kubasa. Ndanga ndakuita nails ndine kakona kangu. Ndakafonera zvikanzi murume wako adonhera mugaraji. Ndikati ko mukadzi wake aripi? Zvikanzi ari kubasa. Ndobva ndazvitora simple. Ndobva ndazofona after 1 hour. Zvikanzi amuka. Anzi hande mumba akaramba. He was trying to explain something kuvakomana vebasa. The only thing he said was call Tatenda kureva inu. Unfortunately pandakanosvika anga atofa. Before that, he had called me 4 days before. Akati, please, can you forgive me? So I thought kuti arikureva kuti akazorora umwe munhu. Apa we were supposed to celebrate kuti Mwari atinzwira nyasha tava nemwana. So I was like, I forgave you long time. Akachema. Aingoti akabata mwana wake oti, baby, if I die, take me home. Don't let my corpse remain here. In my own view, I thought kuti ndange ndawana murume. Izvo ndawana Satan. I suffered with this man asina chunhu from grass to grass. Asakatora mukadzi akamusira zvose. Marange Rover efoko. Imba. Zvese vatete. Ndinobatikana zuva nezuva. If I can tell the world I need help nemwana. A very beautiful girl. I helped vanhu vaiva vasina pekugara. Vaiuya vogara voenda. Mari hake aindipa. Now that they are doing very well, hapana kana anomboti shamwari yangu held me in times of need. Ndinozama chero kutsvaka basa, hapana chinobuda. Ina handina kana changu kana pekugara. Ndakasara nemwana. Tinotsvaga rubatsiro muri yeZimbabwe. So patanga tichitaura because vatumira maaudio makuseni, patanga tichitaura ndanga ndichifunga kuti vachiti ndakasiyiwa ndisina mwana, ndaifunga kuti maybe akaenda kuNigeria kana akaenda kuti akaenda abroad. Izvo kana munhu akatozoshaika.
It's very sad. And also chimwe chandaona chiri weird chekuti munhu anohwa kuda murume zviri uncontrollable zvekutoti ndakutoda ipapo every day. Ende zvinhu zvaitika vachigara mumba muya. Ndotoona sekuti iye murume akadotiza kugara mumba umu because mainge musingagariki. Ende akamuudza mudzimai wake kuti kana wada kupora ina kugara kuNigeria munomba ungambomugari. I don't know. Ndava kubatikana especially panyaya yemwana vanotsvaka rubatsiro rwekuti vangabatsirwawo. I don't know kuti how can we help her, but she really needs help. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Ini ndaitawo problem. Ndine boyfriend yangu kuno kuDubai. Everything was okay, but problem yakazouya mukomana asiya basa. Yet akunditi ndiye wauya nemunyama mulife mangu. So I decided kunyara zvangu achitaura zvaida. Since ndaive ndisingashandi ndiye aindibhadharira rent, kutenga food, zvese was okay. So asiya basa akatanga kusarudza mabasa achiti iri haride ndoda iri. So munhu akanga ane ma-savings ake achibva avharwa kutrading. So brother yake yanga yakuti ndada kumutengera ticket aende kumba. Hazviite bankuru, mupewo last chance, mumuitira visa. Agotanga kundituka, ukunditaura nebrother yangu. Ndaituka tete, so we moved in together. Pakugara paya, takatanga kunetsana. I decided futi kuita move out zvangu. Ndikatanga kugara nesister yangu. Akatanga kunditsoma achitidzoka kumba sorry. Ipapo angawana basa zvake. Ini handina kuziva kuti munhu akanga aine plans. Takasangana. Nguva yose aishandisa withdrawal. So apa haana zvake. Ndanga ndichangobvawo kuperiod. I asked him, why do you do this? Akati unonyanya kuonerero. Now I'm pregnant. Akunditi, how do I know kuti ndeyangu? Akutanga kuti toita ma-DNA, akutanga kutaura zvakawanda wanda. But akatidzoka tigare. So now I'm confused kuti azochinji here kumberi uko. Akuti nhomba isi yake tete. Ndibatsirewo nemasano. Ndaringa ndasiya pekuti mukunetsana kwedu imomo ndakazoita umwe mukomana akanga ari friend yangu. So mukomana uya ndakazomudza problem yaitika ndobva tanga kuti ngatidanana. So ine kuboikana kuya ndakabva ndadana naye, but zvaingova zvepafoni. So iye akabva azvibata paya kuti ndozvandakuita. Then ndobva ndamudza chokwadi kuti ndakazvita nekuti wanga wandibhowa. So nayo akuti zvawava nenhumbu ndikakushota futi uchanotsvaka mumwe murume here? Ndikati aiwa zvakatodarika, yaiva mistake. Saka vari kutsvakawo mazano kuti vedu ndoita semurume mukomana akandimitisa akati wainyanya kuonererwa. Zvino havazivi kuti chero vakagara naye havazorambi vachinetsana here. Handiziviwo kuti munoti kudini. Vedu eka apa vanhu vari kuDubai, zvinhu zviri kutoitika kuDubai kokoko. Zvakaomazvo. Tete makadi, last year 23 December I met this man in Kempton Park while doing some Xmas shopping. Apparently he was following Ainditevera in all the shops till he offered to pay for my things. Then he asked for my number. I gave him. Then he said, tell me when you are done so that I can take you home. I said okay, but I didn't. Then he called me after 3 days asking how I was doing, and on day 4 he said, I want you to meet my family. Imagine, Tete, without knowing each other, well, he's going to introduce me. And I said, cool. But I said, I don't have clothes to wear. Then he brought a dress for 700 kuchuwets. Then we went. After that, he was too love bombing Shem, which was a turn off to me. He was like trying to buy love. He always sent me money, buying to Dori, to my watch, tunu. So then another day, he asked me to visit him. Ndakaenda Tete, tarara paya, yo Tete, ndakashandugura usiku wese 6 rounds Tete, kusvika ndati no, ndakuenda kumba, kuma AM. But then he stopped. Then in the morning, he wanted to put something in the dustbin. That's when I saw 2 bottles of something called powder. And I researched, and the men use it to last long in bed. Ndakabva ndasviba moyo ini. Then after some days, tamuna January, apa he went kubasa. He's a truck driver, cross border. Ndaigotumirwa mari Tete, rent ichiuya and everything. Then paakadzoka, he said, come see me ku Durban. He bought a flight ticket and all. This was now February. Then he said, when I'm going back, ndokuda usare kumba, meaning kumba kwake as a married wife in 1 month Tete. And I said, no, it's too soon for that. And he was so mad, but I didn't care. Fast forward, akaenda kubasa, akadzoka again. Then he came to my place and we chilled. Then he went back to his place. He called me saying, ndabata nzira pentra kone mistake, mugumbo re trouser rangu. Then we had a big fight. Then later he said, I'm joking, but I didn't trust him till today.
Since then anga akundiboa. I ended up blocking him in March. Then in August he called me saying I want all the money that I gave you. Wakati ya mari yangu chiza ukuthi uchandiramba. Then I said danana wakundibvunza mari yako yawaindipa wega. I never asked for the money from him. Aita zvekuda kuimpressa baby zviya. Then he was quiet since then. 3rd week of October my sister called at 8 saying iwe pane murume ari panze ari kuti ari kuda mari yake yawakadya ndiani. Then I explained to her okay how he knew my sister's place. Ndaida kuenda for my sister's son birthday. Then akanondidropa. So he was quiet again since then. Yesterday he sent a message with another number saying usandiona kunyarara handina kupusa tiritosi wakadya yangu manje hairovi. So tete newe dare please help me. Zvese izvi zvaiitika murudo, not kuti I stole from him or anything. Now zvapera he's saying wakadya mari yangu isiri yako yanga iri mari yekuvaka as if ndaitora ndega ndiye aindisendera tete achiti ndoda ugare uchifara. But murume ari normal chaiye, father of 3, ungada kufadza munhu waona muroad in less than 3 months. He's claiming that I ate almost 40,000 which is a lie tete. So ndiudzeiwo munoiona senyaya iwe dare toita zvekoti here ondodini kwai masvanhu ngongonya kutarisana kwavakarambana zvomene munhu unokushurira kubva kwekutanga animaona kuti kwai vakasangana kumou murume wayo achingomutevera ndokutopa musikana wemari ndokumupa kwai and I want you to meet my family. That was so fast. Why was he doing all these things fast trade? Apedza kudaro akuti kwai ndakuda mari yangu akadla 40,000. Zvino 40,000 yacho kwai yanga iri yekuvaka. Ndaseka ndikati ino ndatiri kuvereka ndikati ndaivedwe kwanditi kadere yekuvaka mari unenge wakaisa toti wakaisa pa mari yekuvaka ndiani anoziva kuti uri kuvaka. Who knows about your life? You just meet this girl then you start giving her money. Now murume uyaya he's a dangerous man because akuenda akutevera kumba kwesister. What else? If you told him about where your mother stays anochaenda futi kumba unoti ndoda mari yangu. I think kuzvipedza maporisa ngaapindire nyaya iyi ndizvo ndikutofunga kutoita zvekoti chaiko because upiwe futi protection order. Because munhu anokusuyela uti hello ndokuda hello okutumira mari aimutumira e-wallet nechiya chimisira mari. Now munhu akuti kwai ndoda mari yangu. You just have to be careful nevanhu vakadai vanhu mapsychopath chai. Zvino unoiwa ne 40,000 mari siti acho aripi plus iye handi wakavata neusiku hwese ndisataura zvakawanda mozoti kwai ndotaurisa chega ichipinde munyaya inotevera. Ndiri mukadzi akafirwa ne33 years. Murume wangu akarwara taigara Joni arwara akaya kumusha akafira kuno. Zvino nyaya iripo vanhu vari kuti akaurayiwa namai vake havabvaruri machira. Saka akati afa ndakatanga kumurota achiuya achirara neni. Ini handina kukura mumhuri inoita zven'anga saka mishonga hatitobati zvachose. Saka takazotanga kuenda kumapostori nemachechi tichiti pamwe zvingapera but zvinotimirei zvotanga futi. Iko zvino hachauyi ari murume wangu pakuuya mamwe mafaces. Ndakazoudzwa neumwe prophet kuti imhepo iyi ikabviswa vamwene vako vanodzosera nokuti mufi anovashupa kuti makandiwirairei saka vakusundira mhepo kwandiri. In short ndiri kutsvaka angandibatsira pachokwadi chaipo nekuti ndaneta zvinhu zvangu hazvifambi. Relationship chaiyo zero. Hapana kana unongowana vanhu vanenge vachitoda kukuexploita. Ted, I'm still young and this problem has been going on for long. Zvinondikanganisira pabasa kusemwa kupomerwa mhosva dzandisingazivi. I am tired. Nditsvakirei wangandibatsirawo zvipere. Murume azorore hana chaakatadza. Asaramba achimbeya panyika. I'll get vanhu vangandibatsira through you. Thank you. Ndogara kuZimbabwe, keep me anonymous. Saka vari kutsvakawo help. Ivi munongosiya kana kuti makambosangana nemaproblems akadai handiti kuti indlela ibudzwa kwaba pamberi. Those who have walked munzira yakadai, they are the ones who can help us because inini pambacho now handinawo masolution ndiye ndangoverengawo but the fact that I'm sharing with you I know kuti you are going to get help. Makadi tete sorry nekunyora manheru ano but ndatadza kurara post as ID pane vekuziva pano. Tete I'm a young lady aged 20. I'm married. I got married this year nemurume wangu tete. Hatina mbodana kwenguva refu. I think takadanana 1 month. Nyaya netsa tete ndeyekuti murume uyu anoda doro strike. Anodzoka kumba late. Apa mumba munenge musina mari. Apa we're expecting a baby soon. Apa anondirowa futi. Nhasi izvezvi tiri kubva kutonetsana. Ndarizomucheka nebanga paruoko tete. Ndaneta nekurohwa nenhumbi iyoyi. Apa kuti ndidzokere kumba hazviiti.
mai vakafa ndakatokurawo ndichichengetwa. Ndinoenda kupi nemutoro iwowo tete? Umwe mwoyo unofunga kuti ndimboita abortion, but ndozofunga kuti andingazozviregerere patete ndodii murume anorova kudai. Mandabvunza kuti zvazvaita sei kuti mucheke nebanga auya kumba late kuma 12 instead yekuti asvike ovata akanyarara akutotanga kuti wanonga kuvhura dhoo wauchiite unoziva kuti ndokurova. Saka ini banga ranga riri padhuze paandirovera ndabva ndamubata semunhu akadha akanga asina simba, ndobva ndamucheka landlord ndovazouya vakabata. This is moza kuti kana uchigara mumarriage yakadai, and she's actually saying kuti ini I cannot go back home. Saka vari kuti vedu ndoitawo sei nemurume wakadai. Zvino murume vanoda kuti kana vasobhaka mumbogara pasi kungoti zvinonetsa because hatizivi kuti munhu akaita sei. Even landlord right ngavamuudze kuti munhu ane nhumbu haarohwi. Ukarova munhu ane nhumbu hazvizokunakiri. Hanzi doro mupopoti waini mudadi. Bhaibheri ndo zvarinotaura. Ukangomwa doro unenge uchipopota munhu anongosukela kwai seusina kuvhura dhoo wanga uri kupi ndakuri kurova ubva tanga kutokurova. I don't know kuti zvingaitwa sei, but it needs to be addressed because this is toxic. Next time muchatora banga muchida kumurova iye otora banga obva kubaya pamoyo apo munhu obleed otofa. Saka nyaya dzemapanga it's getting out of hand semaonero angu, because iwo semunhu unenge waneta waneta kanegara uchirova wozongoti ndabho ungotora dombo orova munhu otofa. Handizi kuti kana zvichiita mutsvakewo hama dzepehlo dzitaure naye, because kana ari munhu ari violent mungada kuti muti suro pai pamakandirova obva tototi wakandicheka ndakutokurova. Saka ndiri kuti ngatitsvake third party inogona kutaura nemurume kuti aiwa dei mazama kuzvidzora musarova mukadzi. Kana makadhakwa vataiwo right panze kana kuti vatai kudoro ikoko ukatsvakai pamwe pekuvata. Imiwo chisiyai dhoo rakashama zvinomodi mochirega zvokukiya dhoo. Kana asvika ungosvika achipinda kubvunza kuti wanga usina kukiya dhoo papa nechikomba chako otokurovai. Zvakaoma. Alright. Takuverenga part 2 yenyaya. Remember nyaya nezuro yandakati iri kuuya nepart 2. Part 2 ndabva kumurume ndakagara mazuva ndiri pamba nagogo nemwana mudiki aive negore. Ndokudzingwa zvichinzi pano hatichengeti mahure. Ndakati nhasi ndava hure asi ndimi makandendisa kumurume 1 ne14 years tete. Tete vangu vakauya ndokuti mauya kuzoshungurudza mai vangu. Ibvai pano. Kana musingadi kudzokera kumurume wenyu maini motoona kuti modi. Sezvineiwo ndakazowana basa muvillage, mune rimwe village raive pedyo nekwataigara. Ndakatakura mwana wangu ndokunoshanda mwedzi miviri, vana vakabva vavhara chikoro. Ndakaenda kwandakanga ndakaroorwa kuye ndokunotora mwana mukuru wandaive ndasiya, nekuti pandakabva akasara kwambuya vake achienda kuchikoro. Ndakatora vana vese vari 2 ndokunokumbira mai vangu nastepfather kuti vachengete vana. Baba vakati no problem, siya vana tinogara navo. Ndakadzokera ndokushanda. Vaya vekundidzinga vakange vogara vachiuya kubasa kuye vachiti gogo havana chekudya toda mari. Ndakabvunza kuti ko zvamakandidzinga 1 ko mari yamakuda ndeyei, plus imi vana vambuya muchiri vapenyu chengetai mai venyu. Ini ndine vana, mari yacho haitombokwani, ndaipiwa 30 US chaiyo. Ndakazotsvagirwa rimwe basa Harare namai vandaigara navo. Vaona kuti vanhu vekumba ngavonetsa everyday vauya kunoti tiri kuda mari. Ndakushanda kuHarare mari yangu yange yava nanewo ndakutokwanisawo kubhadharira mwana school fees nekutengawo chikafu nehembe. 2018 mai vangu vakabva vastroka tete ndokudzoka kumusha kwakutanga kuchengeta mama. Zvinhu zvakaoma zvekusvika pakuti taitomborara nenzara. Baba vakangoti ndichamboenda kushamba kunotsvaka goridhe ndokuendera tu. Mai vakazosara vopora havo ndokutanga kudzidzira kufamba. Pandakaona kuti mai vave nane ndakakumbira mbuya mai vamama kuti vauye kunogara navo nevana ndidzokere kubasa. Mbuya vakati hapana chakaipa. Ndakadzokera kubasa kwangu tete, but mari yanga isingachakwani zvachose nekuti ndanga ndakuchengeta vanhu 8. Vana vangu 2, vanina vangu 4, mai nambuya. Vaiti vakafonerwa vanoti ndouya mwedzi unouya zvakasunga. Ndakazowanirwawo nyasha ndokuwanikwa basa kuno Joni 2019. Ndokuuya ndokushanda. Baba vevana kana kumbotorawo kana kufona. Ndakambozama kuvati ngatisanganei kumusha torise vana mabirthday. Vanongoti okay. Kazoti ndava muZimbabwe yaitorisa vana mabirthday havabatiki. So this year ndikunovatorisa ndega. Ndaneta kunyengirira munhu anoita seakafa iye ari mupenyu. Rimwe dambudziko hama dzekwababa dziya dzakunditsoma hanzi unokanganwa kuti takakuchengeta. Mugoona handina kana kugara kana gore chairo kufamily yangu asi nhasi ndivo vakuti ndakakuchengeta. Mamashoko acho anorema tete. Unonzwa munhu achiti ukawana zvakuwana ikoko usatiudze because hauna chaunotipa. Unochengeta mai vako. Ndorega kuchengeta mai vangu here, ivo
varivo vanochengeta vana plus ndivo vakandichengeta ndichikura. Ivo hama dzekwababa chavakangogona kundiroodza ndiri underage. Mbuya vangu ndiri kutadza kuvaregerera tete kuti sei vakandiendesa kumurume ndiri mwana mudiki. Hezvo ndakatadza kuenda kuchikoro kugumira grade 7 kuzoziva tova nevana kuti vanotambira mari kunasa yababa vangu, asi vakatadza kundiendesa kuchikoro. Izvezvi holiday iyi ndiri kuenda kunoona mai vangu uku kwambuya, handitsikiko. Kana vachizonzwa nemakwa kuti ndaive muzimu, ndizvozvo hama dzekwababa, Mwari ave nemi. You remember nyaya yemusikana we14 ainodiridzwa kugadheni ndokubva varoodzwa kumukomana angane 18. You remember nyaya nezuro iyoyo? Ndiyo continuation iyi. Saka vanagogo vava kuti takakuchengeta saka tiri kuda kuti utumire mari. I don't know why kuti our society, why are we so entitled and we think kuti when somebody angowana chimari akuda kukweretai and yet you've never been there. Let's remember, you guys, we are so short. Inonzi mune short memory. Hamutani kukangamwa. Hamutani kukangamwa. Imi muneva kutoti tisakamukudza takamuendesa kuchikoro gogo vaiwana mari nasa, asi vakaendesa mwana kumurume at 14. Who does that? Sorry nekunonoka kusenda nyaya yangu, busy kutsvaka namba dzenyu. I'm a big fan of yours. Ndakutonzi ndopenga nenyaya yekugara ndichingoteerera nyaya dzenyu. Nasi ndiniwo ndiri pachichemo. Please post this story for me. Hide ID. I'm a 20-year-old female student at Bindura University. Ndine nyaya yangu inogara ndibata. Ndine nyaya inogara ichindibata-bata each and every time rekuti tete munonzwa kuti akazoita mabad decision muupenyu. I'm a plus size girl. I'm not like a size 36 waist, big hips. I'm chubby. I think that's what makes things worse. Zvekuti sometimes ndinonyengwa nevarume vachifunga kuti ndakura, ende pacho pandodana nevezera rangu vanongofunga kurara neni chete, or they get turned off nenyaya yangu ye-overweight. Nasi ndabatikana zvikuru. Mumwe murume anodriva kombi yedu yepaboarding house pedu kundiudza kuti I'm overweight. Hey, what enda kugym. Apa achiplaya radio vanga vachitaura nezve-overweight. Kwakunditarisa, imagine tete mune vanhu ndonyarirepi, mind you, he owns a gym which is next door. Apa akambotry maadvances kwandiri ndikaramba, but tete ini ndaneta. Mukomana wese akungoda kurara neni, of which I don't believe in sex before marriage. Nezuro futi it actually happened. Ndaenda hospital, of which I'm not feeling well. So the nurse was like, hey, enda ku gym, try to lose weight. But tete gym inodhura, mufunge kuno vanogona $20 per month, and kana uchida personal trainer it's 25. Kuba kwedu hatuwani mari yekuti ningatoti ndoda kuenda kugym. As long as fees and rent is paid, everything is okay. Mai vangu vanenge vatorwisa ipapo. I tried to ignore it, but it's now becoming something that will lead me to depression. I'm starting to lose my self-esteem and confidence. Pese pandofamba ndinenge ndichingofunga kuti vanhu vakungondiseka nekuva overweight. Genuine mujolo ndikushaya, and I think it's because of my weight. Ndotombofunga kudanana nemashuga tete, but tete ndofunga mai vangu kuti kuvakazozvinzwa handidi kuvanyadzisa, and futi my virginity tete handidi kuti irasikire kumadhara. Plus another thing nyaya yemasoul ties ini tete kwete handidi zvekuteverana nemhepo dzekumuma50. Ndoda kuroorwa zvakanaka ndiri virgin. Ndoita sei tete? Zvemapills nezvimwe zvimushonga ndotya kuita maside effects. Mind you, I tried kumbomanya but zvakashaya basa. I spent the whole day campus ndisina kudya, asi still no results. I even downloaded my lose weight apps but nothing. Ndaneta tete ndoshaya kuti how will I lose weight? Ndikunyora inyaya iyi ndichibatikana tete. Kuudza mai vangu ndeichitofunga kuti ndiri kuvanetsa because zvinenge zvakatovaomerawo. She's a single mom. Hapana here tete zvimwe zvamunoziva zvingaita to lose weight or spiritually? I don't know, because now I feel like chero ndikagara mukombe I feel like vanhu vanongonditarisa zviri weird. Ndakutotya kukwira mota because of my thoughts evanhu kuti akutipedzera space. Ndibatsirewo tete, ndasvika panguva yekupererwa. Ndakusvika pakuchiva vana vevanhu kuti zvake akavakwa zvakanaka, zvake akaonda. Of which tete kuchiva chitadzo chikuru kuna Mwari, but how can I control it? Ndichingoudzwa about my overweight every time. Tete mkandiona mofunga kuti I'm a bubbly person because I'm always smiling, but deep down hazvina kumira mushe. Ndinofunga zvakawanda overweight zvangu nemamwe family matters. Ndichauya nenyaya iyoyi yefamily kana ndazoona maposta ndapota post for me, ndichatevera comment section kuona kuti vanhu vanofungei. Maita basa channel yenyu inobatsira zvakanyanya. So she's 20, anopfeka size 36. Indopfeka size 38. You are 20.
we are size 36. Size 36 is not very big. I want you to know. But because chinhu chiri mupfungwa dzako, you always think kuti people are looking at me. Tongoti une mhino yakaita seyangu. So whenever people are looking at you, I'm actually conscious. Ndochitofunga kuti they are looking at my nose. Vanofunga kuti hey, munhu ane mhino. Apa ndikaseka kudai inobva yandiyati. Apa ndikaseka ati inobva yaita kunge yatovhurika kudai. Ndotofunga kuti ndofunga munhu wese ari munomu ari kutarisa mhino yangu. But that's not the case. The other day I was talking to my husband, nditi andikuse ndendatwa murungu ndendaajene Jackson ndendagadzira mhino. Akati no, but why would you do that? Because your nose is fine. So what I'm saying, I'm giving you this example kuti understand kuti whenever you have a problem in mupenyu wako, ona round let's just say this is your brain. Whenever you have your problem, this problem inobva occupy the part of your brain se black dot iri zvekuti whatever chinoitika unongotiti vanondidai because ndakasimba, chero kafoira ndafoira because ndakasimba. Take your time, look at yourself in the mirror. I know kuti you're a beautiful girl, and appreciate yourself. Don't ever think of what other people say. University ndoko unodarika nako uchipuwa qualification and but vanhu varipo even zvekudana nevakomana variko nechichichi hazvina kana basa, hazvina kana mature, ingori distraction. Because the most part of your life is when you're out of the university, wakutoshanda, wakutodii, watoroorwa, utozonoti zvandaizvinetsa nazvo hazvina kana maturo. All those people in the university, you're going to forget about them and move on with your life. Wotowana basa, wotoshanda, wotova mama, wotodi. Saka ndiri kuti, like you are saying, kuti unozvichengetedza because you don't believe in sex before marriage. That's a good thing. Eyes on the prize, girl. What's the prize? The prize is getting your degree, finish school, otsvaga basa. Vekuuniversity havana basa. Hama dzinodiwa makadii kundiudza kuti urombo hauitwi nevanhu vane ganda dema chete. Ndaifunga mishonga iri kuvanhu vatema chete. Izvo kana kune vamwe marudzi torikowo ende yakaipisisa. Vatete ndakacrossa border nepaside. Ndichiti nditize namo. Basa handina kunetsikana kuruwana. Ndakaruwana pane imwe supermarket iri busy kumesina. Vatete supermarket iyi yaiva busy zvokuti waingoswera wakamira, iwe wamuka wakamira. Asiwo pasina mwedzi mitatu ndaive ndatochinja rukanda mangangarazha aivopera ndototsetsekawo nekuonekwa kuti munhu ambopfuura nomubhavhu nekuzorawo mafuta akavhenekwa akaonekwa kuti aya akanakisa. Ndakachovha mwedzi wekutanga, wechipiri, wechitatu. Makula ndaishandira vatete akaratidza kundifarira. Pasina nguva ngani ndakapiwa chikundla. Mari yaiwandawo vatete, chero hazvo shopu iyi yaihodhiwa nevanhu vose. Pane chinhu chaigara kundinetsa vatete, asi handina wandakakwanisa kudhiskasa naye nekuti pabasa apa paiva nesisystem yekuti vanhu vainotengesana kumabhosi kuda kutsvaka favor. Zvekuda kusungudza musoro semhakure zvaisabuda. Waierekana chitupa chava pawindo, wodzokera kumusha kunoita masamba ekupisira zvakare. Uye don't vatete. Saka apa ndaizohadhira kusvika zvanaka, ndoita zvandakafambira chete. Zvepolitics epabasa ndaisazvitsvaka zvangu vatete. Asi mukushanda umu, shop iyi yaitengwa zviri abnormal. Mashop aiva katikomberedza aitotengesawo same product, asi vaita senge vari kutengesa nyoka. Handingati kugona kubata makastoma zvakanaka nekuti zibig boss ratanga takapa nickname yekuti biggers. Vatete aiva rafu zvekuti kumakastoma aitaura achidaidzira vatete asingazvitsvaki kuti kunei, ungati aiziva painge akatsika. Ndakachovha vatete semunhu aiva nechimunangwa. Biggers vaive neofisi yavo yaiva kubackshop. Vatete vainge vasingadi kuti mupindwe, vachiti ndimo maigara masafe emari. Maive necontrol room yemakamera nezvimwe zvimarezini 15 zvawaingoona kuti muofisi yabiggers taisadiwa. Vatete pabasa apa vanhu vaigara vakarwara zviri mysterious. Taitoita majana ekugara tiri kusick leave. Vatete pandakaitwa floor supervisor wesupermarket iyi, maoko angu angosvina kwese kwese kunge spider. Kare saisabvumirwa kuenda kunenge kwakastokwa chikafu. Makula aingova nementality yekuti tinoba. Saka pandakatanga kuitwa floor supervisor vatete, ndainge ndava kubvumidzwa kupinda kwataingoti kuseri. Kuseri yaiva nzvimbo iri restricted, isingatenderi munhu wese wese. Ndiko kwaiva nestock vatete, ndiko zvekwaiva neoffice
yaBiggers. Nerumwe ramazuva ndakanzwa mafunny sounds aibva kuoffice kwaBiggers. Zvaita senge kune munhu ari kuchema. Ndiri munhu ndakabva ndada kuziva kuti aichema aichemei. Ndakafamba ndichinyahwaira vatete ndichida kunoona kuti chii chaitora nzvimbo. Door reoffice yaBiggers vatete raive risina kuvharwa. Ndakapinda muoffice maBiggers mainge musina chinhu. Mutoilet mainge musina chinhu zvakare. Ndakati regai ndidzokere kuda kuchema uku kwaibva pakombiyuta yaBiggers. Sezvo yainge yasiiwa iri on. Ndava kutoti ndinobuda vatete ndakanzwa zvakare kuchema kuya kuchibuda mune imwe room yaiva pamberi. Ndakanovhura doriya zvandakaona zvakandivhiringidza brain dzangu kusvika pari nhasi. Ndinorangarira ndichiona mai vaBiggers vachipinda vatete vachitointroducwa kuti ndivo mai vemurungu. Ndiri kutaura zvinhu zvakaita 3 months ago, asi kubuda kwavo handina kuvaona. Mai vaBiggers vaiva vati kurei, vaitofamba vari pawheelchair. Ndakaona muviri wavo wakazara makonye. Ko vaitariswa nani? Pavanga vakagara ndipo paive pakitchen, ndipo paiva patoilet pavaidyira, ndipo pavaitira tsvina. Ko kusimuka vachagona? Havachagoni. Vanosandura nani? Hapana. Nechekukona vatete kwaiva nehumwe huchira hutete tete. kuZimbabwe taitohuseka tichiti machira embwa. Pachigumwe pavo paiva nechironda chinoratidza kuti kuda vainge varumwa negonzo vakashaya karapisa. Zvino chigumwe chacho chaiva chava kuora chobuda makonye. Mai vaBiggers vairatidza kuti vari mumarwadzo makuru. Ndakanzwa vachiti help. Chirungu chaisabuda zvekumhanya asi help ndakainzwa. Mishonga yaBiggers yaiva kuoma chokwadi. Kuunza mai vako kubva kunze kwenyika kuti vauye vafire mustoreroom kuti vaite mari. Hakuna uipi hunopfuura ipapo. Saka zvichireva kuti vamwe vairwara, bosi vaida kuvaita sacrifice vari vapenyu. Wofa a slow and painful death. Vachidyiwa nemhonye kusvika pakufa. Ndakabuda murumu umu mwoyo wamira, asi ndaiziva kuti ndikada kuita zvedzungu ndaisiya nyemba masikati machena. Kana Biggers vaikwanisa kuitira mai vavo utsinyu, ko ini zvangu aizoita zvekudii? Ndakachaisa hana yangu isina kugadzikana. Ndakazoruka zano kuti ndifonere department rehealth kuti nditaure zvemahealth violations aiitika mushopu. Vatete ndakataura ndakaveiga ziso. Vehealth vakasvika zvekujuma zviya ndokuwana hai man mune munhu ari kubatwa uyanga mai vaBiggers. Vatete shopu yakavharwa. Ipapo mai vaBiggers vakatorwa vakaiswa muchipatara. Masasko pakabuda nyaya iyi vakatsamwa vakapisa shopu yose kuipfutidza. Biggers vakakandwa mujere. Mapartners akatiza vakadzokera kunyika yavo hameno. Ndinoziva kuti vanhu vakarasikirwa nemabasa kunyanya vekumusha vairitira mhuri dzavo, asi ndinongotenda kuti ndakasevha upenyu hwoumwe munhu. Mai vaBiggers vakadzoserwa kumusha kwavo ende Biggers ane mhosva yehuman trafficking. Vatete ndakatomboreceiva madeath threat. Biggers vanenge vakaziva kuti ndakaona zvandaisafanira kuona. Ndikafumura gore. Chokwadi kuda kuuraya mai vako vachifema nekuda mari. Ndakazonzwa kuti kudyika kunenge kuchiita munhu achipera ndiko kuwanda kunenge kuchiitawo mari dzacho. No wonder why mushop maBiggers maiwanda vanhu kudaro. Zvaisava zvega. Ndakazouya kuDurban ndikawana rimwe basa vatete, asi urombwa hwepamakula handifi ndakakangama. Ndakasangana nazvo pose apa. Ndaiti vanhu vatema vanobata mishonga. Izvo kana kwose zviriko wotoshaya kuti tiri kuendepi senyika. Munhu achiomesa mwoyo kuda kuuraya mai vake vari vapenyu. Hazvikurukuru vatete. Zvakaoma. Nhasi musi wa27 November ikhisimusi sifikile ngempela. Makugadzirira zvekuenda kumusha izvo takutanga kutenga magrocery eStokvel. Madzimai asina kujoina Stokvel aya aiwaziyawo. Tiri kutenga grocery eStokvel anenge ari matutu kudai. Hamusati mamboona zvakadaro. Tokutendai nekuona chironga kwamaita. Mwari vakuitire zvakanaka. Nhasi ndinofanira kuuploada video yechina chemadzimai, but I woke up not feeling very well. Asi let me just try to work on it, then upload mangwana makuseni. Okay guys, tokutendai nekuona chironga kwamaita. Mwari vakuitire zvakanaka. Tichadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Tatenda. Bye bye.